unoona vana paye vakapfeka maunifomu vakatakura mabhuku anenge anzi mwana wangoenda kuchikoro unodzidza uzova nebasa rakanaka. Pamabasa aya tinoona mubereki anenge achisa mwana wangu azove mudzidzisi azove chakati. Asi katinozoona kuti muupenyu pane mabasa anozoitwa nemunhu asina kunyorwa pasi kana kuti anenge asina kutarisirwa nemubereki. Mumastreets vanodaidzira vachiti hustling. Welcome to the program My Hustle. Nhasi uno tine murume wechidiki watiri kutoona ari kuhasla ende uri kuhasla pasi pemuti. Uyu ari kuhasla nekroshi. Chimbotiudze kuti zvakambotanga sei izvozvizvi zvekuti unoti inini ka handina kuita chiremba handizi injiniya asi ndiri kuwana changu chekudya ndichihasla. Zvinoitika ndezvekuti muupenyu unosangana nevanhu vakawanda vanenge vachitawo mabasa akasiyana siyana. Ini ndakabatsira mumwe mukomana anga asina pekugara ndiye aiita basa ramuri kuona ndichiita iri. Ndokubva iye andidzidzisawo kuti zvinoitwa sei. Pandatanga kutoita mabasa angu emaoko ivaya muri kuona ndichiita. Wati iwewe wakabatsira munhu nepekugara zvichida kuti une zvawaitoita usati wamuona achiita zvekroshi waiita basa rei? Ndaishanda mugame park tichiita magame drive nematourist ndo basa randaiita. Saka pandakazongotravelawo ndichienda kupretoria chibva kunorthern cape ndakasanganawo nemumwe mukomana paflat raigarawo munin'ina wangu. Ndikubva ndarongotiotiwo shamwari zvausina pekugara ka ini ndokwanisa ngokubatsirawo zve1 week. Ukaona iwe zvinhu zvako zvazokuitirawo wofamba famba. So musi iwoyo akabva aita makastoma ake maviri kubva atokumbira kuti tokwanisa here kuagadzirira pamba pemunin'ina wako. Ndikati haisi problem uya. Ndokubva achiuya paagadzira vanhu vake bva apiwa mari. Asi mari yaakapiwa ka ndakaona sekunge apiwa mahara. Ndikati izvozvo uri kuita chete zvikanzi ndikati ndikumbirawo undidzidzisewo zvikanzi handiti tinogadzira mumwe ndine imwe client. Ndichitongotanga kudaro zvakabva zvandinakidza zvandatoona kuzviitira nemaoko angu kunenge kunotoita dzani kumirira kushandira mumwe munhu uchiitisa mumwe munhu mari. Ini handisi chirema ndotoda kuvawo munhu anozvishandira ndoitawo upenyu hwangu hwakanaka kuburikidza nekuzviitira inini noti kushandira mumwe munhu. Ndo matangira ndakazvitaura. Asika uri kubva pabasa rekuti mai vaitoti vakabvunzwa kunzi mwana wenyu uya ari kuiteiko wobva wati aiwa ka ari kudhiraivha anodhiraivha ari mugame park wakubva watanga izvi zvekubata kroshi uchikrosha misoro yevanhu. Mai vakati kudii? Mai vangu havana kumbozvitambira semunhu anoenda kuchechi. Mama vangu muChristian. Saka pavakanzwa zvichinzi mwana wenyu akuita zvemaloks Mimi mungoziva kuti zvemaloks zvinoonekwa sezvinhu zvinoitwa navanhu vemashave vanhu vembanje asi zvisiri izvozvo. Iwe hako hausi wembanje? Aiwa inini handichizvo ndoshandira nemaoko angu zvekudhakwa izvi. Ndikafunga kuda kudhakwa ndinongonwa doro kwete zvemadrugs. Mai vazvinzwa vakadedza meeting here vakoma vari kuti nhai mihwe mundionerawo zvakundiitira mwana uya kubata krosha achibata misoro yevanhu. Mai vangu havana kufara nazvo because zvinhu zvekuti ndangozvitanga kumba kwedu hakuna munhu anoita zvekuruka musoro. Vakati shosho ndingakuendese kuchikoro iwewe kuti ugopota uchiita izvozvi zvimabasa zvavanoita kuzviti zvimarasta. Ndikati aiwa inini ndo zvinhu zvandinozwa kuda kuita sekuiti. Vakati iwe handifungi kuti uri mwana wangu wakatomboda kundidisona. Ini ndikati the best way kuti zvinhu zvangu zvindifambire ndiite basa rangu remaoko. Vachataura kuti kudii ndakangoti havachazozvinzwisisa pamberi apa. Ndambozama kuvaratidza ndokwanisa kudini. Havana kumbofara mai vangu asi. Tatanga nekuna mai nekuti kazhinji kacho zvandida kuita zvikai zvida kufadza mai vangu asi tinoziva kuti mwana ndewe community. Hama shamwari vakati kudii vachinzwa kuti mukomana uyu akuita zvekukrosha misoro? Vana kumbozvitambira mune zvakanaka nekuti vaitotarisirawo kuti ndinge ndichitoitawo zvimwe zvinhu ndichitoshandawo pabasa. Havana kumbinge vaexpecta kuti ndinokwanisa kutozviitira nemaoko angu. Saka vakatongofunga kuti mwana uyu patomuluza atove mustreet atifunga kuti anodzoka.
izvozvo ndo zvakandipa shungu dzekuti inini I want to prove them wrong. Ndo pandandada kuenda kuti saka chakazoita kuti ushingirire chinhu chiri kushorwa nevanhu vese chii. Ndakaona kuti pandakatanga basa iri ndakangotanga nekugona but ndanga ndiri slow zvekuti vamwe vandaiziva vaitozviita waitonyatsoona kuti munhu akuita jealous inini akuti mufana akatanga kuita zvinhu zvinoista ane makore but atone vanhu saka vanongozviita question mark ndikati sei vese vanhu vanogadzira musoro vakatanga kugadzira ndisanda kugadzira vari kukomenta zvinhu zvangu tobva ndatoona kuti rege ndishingirire ndirambe ndichiita ndione zvokumira kuti ndopa ndaida kubvunza kuti tinoziva kuti zvizhinji zvatinoita muupenyu mabasa anoenderwa kuchikoro zvichida kuti iwe chikoro chako chakanga chiri pamukomana iyeye pasi pemuti aive nesaluni here kuti paive pasi pemuti kunge patiri nhasi unoudai mukomana yaisava nesaluni aiita mahouse calls achifambira vanhu saka paaienda ipapo ndo pataifamba tese kuti kana usiri kuenda kubasa handei ndichitodaro ndaramba ndichitofamba naye ndichiramba ndichitodzidza kusvika ndazozvimiririra. Tinoziva kuti munhu uchingotanga kuita zvinhu zvaunenge uchiita pane machallenges akawanda anowanikwa. Chii chekuti ungati inini ndichingotanga kupinda ipapo pahasel rangu iri rekugadzira musoro, challenge I had to overcome this challenge? Pandakatanga kuita zvinhu izvi ndakatonyatsoona kuti hakusisina munhu angava padyo neni. Vanhu vese vanga vakunditiza nekumba vasisina kana basa neni vachingoti uyu mukomana tatomutadza regai aite zvaanoita zvinhu zvake akaita problem ndenge ndikaita problem kana ndikafona hapana aida kundiona asi ndakangoramba ndichishingirira ndichiti regai ndirambe ndichiita so ndakatozodecida kumba ndatoona kuti zvinhu zvirikudiwa mwana uya achirasika zvino zvachose abva atobva nepamba pandatoti ini nangu rege ndinozvigarira kwangu ndega ndononoapprova wrong pandatoshingirira ndo mawira ndikaita kuya unogara kuno asi ndakatosangana nemachallenges ekuti nandichangosvika munyika yeZimbabwe ndabva kuSouth Africa maclients eshe andaiva nawo anga asara pandakatanga kuitira kunuka ndakatombonetseka zvekutomboshayana pekugara uchirara kudzimba dzeshamwari asi hama dziri padhuze vachiti hatidi munhu anoita zvemarasta panapa wakaendeswa kuchikoro tsvaga basa saka vaisawo zvitoro sekuti basa remaoko rinogona kutoraramisa munhu ndikangoti aiwa inini rega ndizviitire zvinhu zvangu ndakanyarara kusvika pari nhasi ndikuramba ndichingoita ndo zvinotondiraramisa. Wataura kuti basa remaoko munhu anotorarama zvichida kuti uri kutorarama unyazoona kuti inini hustling yangu ishi iri zvimwe nguva pamwe kutodarika umwe munhu anosunga tai achienda kubasa. Zvinotoitika ndezvekuti kana ndichikwanisa kutowana one client a day zvezvichitoreva kuti ndine vanhu vakatoti one day saka ndinogutsikana nezvandinowana zvishoma izvozvo zvisina kurwadzisa mumwe munhu. Ngatimbodzokerai kumashure. Tinenge takadzidza takawanda tiri kuenda kuchikoro tichitaurirana madreams edu inini when I grow up I want to be. Wakuchisangana nemaclassmates ako ungati here mazuva ekutanga waitomboti zvinonyadzisa izvi muchisanga kuti naiwe wakuitei ini ndikuita chakati ini ndikushanda kwakati vamwe akatopfeka sutu kuti akatopfeka gogo ari kupinda kuofisi pane here pekuti pane mazuva andakambonyara nehustling yangu yandiri kuita pakatowandisa nekuti vamwe vanhu vakawanda vaitoexpectawo zvimwe zvinhu hameno zvavanenge vachiona pauri munhu ndichitotanga kugadzira ndaitogadzira maclients angu pasina vanhu nekuti ndainyara kugarisa munhu ndoti maybe pamwe handisi kuziva zvandiri kuita zvazvakatondiomera ndaitonyara nazvo but pandakazotanga kusanganiswa nevamwe vanhu vandaisafungira kuti ndinokwanisa kusangana navo ndopandakachizotanga kunyatsogena confidence kuti saka inini ndikutoziva zvinhu zvandiri kuita ndatongoti rege ndirambe ndichingoita basa rangu ndichingodaro zvichitofamba zvakadai. Tinoona isusu vamwe vanoti hustling yandiri kuita ndikashandisa mari yakati ndinobva ndaisa makapu yangu yoende yakati pakutsvaga mugova apa pavanhu vaunenge uchigadzira unovaudza here kuti pricing unoifambisa sei? Papricing apa zvinoitika ndezvekuti tinochajana zvichidipenda nekuti iwe uri kuda kugadzirwa zvakaita sei ndo mashandiro atinoita each and every client tinoita zvainenge ichida kuitirwa but hazvifanani because mumwe anogona kuda kungoitwa retouch chete
zvasiyana nemunhu ari kuda kuti arichacho overstyla, saka mitengo inotosiyana. Nemahouse schools futi, ndikaitira munhu wehouse school it's obvious ndamufambira anofanira kundipa mari yangu yetransport plus imwewo pamusoro, because zvasiyana nemunhu anouya kwandinenge ndiri. Ngatimbonai pamahouse calls apa ndakushiedza inini. Une here pekuti unomboti umwe musi uya vedu weka zvandakapindana nazvo ndapinda mumba meimwe client, kana kuti unombosangana newe kuti wamugadzira haachadi kubhadhara? Zvaimboitika kudhara ndisati kare kare, haiko zvinozvi handidaro. Vanhu vari kubhadhara? Ndinenge ndichishanda nemaoko angu, handisi kubira munhu, ndiri kuita zvinhu nemwoyo unoda. Saka hai zvinomedza kuti ndishandire mahara, bosi kumira kunorwadza. Unoswera wakamira the whole day uchigadzira musoro, hausitomboita pfungwa kana yekuenda kumadrugs kana unobira munhu ozongoda kurega kundibhadhara, hazvibude. Kuri kuti zvaitika wadeedzwa, pamwe hamusitombouri munomu munharaunda yaunogara, watokwira bhazi wasvikako, nekuti haungoti uchingosvika kuti ndipe mari yangu, watogadzira munhu. Zvakamboitika zvati watogadzira munhu uyayo wakuzomuti aiwa takachajana mari yakadai sowo, otanga kana kukutsika-tsika. Izvi zvinowanika nekuti vanhu takasiyana, variko vanhu vane mwoyo yakadaro yekuti unogona kutomugadzira wapedza, kozi pamunondifonera ndichiuya it's obvious hapana pamuchandifonera musina mari. Kana musina mari munotaura nemunhu wondiudza shamwari izvezvi zvandina mari, ndinokwanisa kuwana musi wakati mari yako, unokwanisa here kundigadzira? Ndochidhisaidha inini ndega, not kuti munhu unongouya ndokugadzira uzondiudza zvekuti mari ndinokupa next week, kana kuti zvinhu zvisina kunaka, asi tinombosanganawo hedu nazvo. Tinoona iye zvinezvi munhu wari kugadzira ndewechirume, unogadzirawo nevakadzi. Pane challenge here yekuti unozoona umwe munhu kuti zvekubhadhara chaizvo nemari haasi kuda? Unombosangana nazvo here uri murume waenda kunogadzira mukadzi but woona kuti ndiri kutaura chokwadi hazvisati zvamboitika izvozvo, handisati ndambosangana nangu neexperience iyoyo muindastry menyu pahustling. Pane akambokuudza here kuti veduwe pane umwe munhu aida kubhadhara in kind, ndaenda ndamugadzira kutotanga kupamwe kutosekerera vakawandisa zvisingaite. Wakambosangana nazvo? Vakawandisa zvisingaite, asi isusu hedu hatisanganise business nepleasure. Ndinenge chida kuitawo zvinhu zvinokuita kuti ndikwanise kurarama, noti kuita zvinhu zvekuti aiwa ndifanira kuda handidaro, nekuti kushanda kunorwadza. Ndiudzewo zvinhu zvinokufadza zvakanyanya pahustling yako. Chinondifadza ndechekuti handina time yandinoudzirwa nemunhu kuti shamwari watononoka pabasa pangu, ndinoshanda nepesi yangu ende ndoshanda netime yangu, ndozvindandofarira kuti handiudzwe zvekuita nemunhu, ndinongozviitira zvangu nenguva yangu yakakodzera. Une here vanhu vekuti unoti munoziya ka munhu ndakatanga tubvudzi tudiki diki, iye zvinoizvi ratokura rakustylika, kuri kuti ndizvo zviri kuitika kuti une munhu iwewe wakatanga kugadzira ari kuramba achidzoka kwauri, bvudzi rake riri kutokura. Zvinhu izvozvo zvinokukurudzira sei pahustling yako? Zvinhu zvakaita sezvisi zvakadaro ndozvo mamwe masainzi anondiratidza kuti ndiri kuziva zvandiri kuita, kozi hapana munhu wekuti anoramba achiuya kunhu kusiri kumuitira. Munhu anotouya kunhu kunenge kuchiita sei kunenge kuchimuitira, ndozvinoitika pabasa redu. Ndiudze clientele yako yakamira sei? Nokuti tinoona kuti paunotanga kudzidzira unokwanisa ngochoti kune vanhu vepanext door uyai ndikugadzirei pamwe uchitogadzira vasingakubhadhari, kuti urambe uchi wakunyatsogona wakuti handichaitira kunoko. Clientele yako yakamira sei? Unosanganisa here kana kuti unotosarudza kuti inini vasina mari hangu ndoda vanhu vanonyatsondipa mari yakati? Vanhu vandototanga kutokoshesa vanhu vasina mari vakandisanganisa nevane mari, saka vanhu ivavo handimbovasiya, ndikanganwa kwandakabva nometa wati tinototaurirana, ndizvo ndo mararamiro atinoita muZimbabwe. Munhu akakusimudza akanganikwe, ndinotosimboti kana zvaya ndisina zvekuita, ndine maloyal clients angu handinoziva kuti nhingi anouya every month agadzirwe nemumwe munhu, ndinoona kuti muendera kumba ndotouya ndototi ari kustyle musoro mahara, cause unenge uri loyal,
loyal client. Saka zvinoitika mubasa redu. Munhu ari loyal achikurudzira makastoma unofanira kumuitirawo futi zvakaita sei zvakanaka. Pane here kuti unoti hongu ndakatangira kuzasuku asi iye zvinezvi ndatone vamwe nekuti ndikatoti ndini ndinogadzira ningi uya ndine vamwe kuti ndotokwanisa kukudzai kuti ningi uya ndini ndinomugadzira ndakamutanga kare iye zvinezvi bvudzi rake ratokura. Vakawandisa maartist andinogadzira musoro the likes of vana Wingidi. Muupenyu hwangu ndaisatombofungirawo kuti ndichakwanisa kunge ndichitosvika padyo navo. Unogadzira gafu? Gafu chirigistorigadzira panapa ende vanhu patinovaudza vanofungidzira kuti anenge ari majokes but ichokwadi. Makasangana sei nagafa? Tikura nzvimbo ino yatiri ikambuzuma takanzwa kuti gafa akabva kuno kambuzuma. Inyaya here yekuti anogara kuno? Zvinoitika ndezvekuti ndakagadzira munhu aimugadzira musoro. Ndibva azoshedza munhu uyaya kuti ndigadzire musoro wangu. Achinonosvika akangononzi nhai shamwari wagadzirwa nani musoro wako? Zvikanzi ndagadzirwa nemumwe mupana anonzi Craft. Zvikanzi mushedze mupana ine zvandatomugadzira kubva ipapo nanhasi ndiwonogadzira gafu. Ndinomugadzira iye nemaband members ake. Some of them ndindovagadzira. Even mafans ake vakawandisa zvisingaiti. Tinoona isusu vabereki vazhinji vanenge vachingoti ndoda kuti mwana wangu aite basa rakati. Chii chauda kutaura kune vabereki kana kune vamwe vanhu kunze uko pamusoro pebasa rekuti munhu uri kuzviitira wega? Zvinoitika ndezvekuti isusu tichikura tainzi kuchikoro ndiko kunoita kuti unzi ugare upenyu hwakanaka, asi vanhu vakawanda vanorarama nemabasa emaoko. Patambokurukura mumashure wabho tinoziva zvinombonyasa dzimwe nguva tisangana nevanhu vakadzidza navo vakabvunza kuti ko iwe kuitei wobva vati haini ndinogadzira musoro. Une here vanhu vavakambodzidza navo vekuti vanotoziva kuti inini kana ndada zvekuti ndichene musoro ndodedza bhurafu? Varipo. Ndine mumwe anogara kuchimwe anonzi Tendai, ndakadzidza naye kubva kuprimary school zvekuti paakaonawo ndichiposta mafotos angu paFacebook ndichigadzira musoro zvakatomushamisa akati patouya iko zviro zvindi ndotomugadzira. We came a long way kubva kuchikoro. Saka so far ndiye one munhu wandakadzidza naye wandogadzira. Uyu wandogadzira izvezvi munin'ina wangu ndakatomutangawo ndega malooks amuri kuona iwaya. Wataura nyaya yekuti ndakaonekwa paFacebook. Unotsvaga sei vanhu vekugadzira kana kuti basa rako uri kuzvitengesa rega sezvawataura kuti ndikagadzira munhu anozoona kana kuti unototorawo mukana wekuti unoendawo kunoshambadza basa rako remaoko? Basa rangu remaoko ndinotorishambadza nekutonge ndatogadzira munhu ndikatomupedza achaenda murodhi umo anosangana nevanhu vakawanda vanenge vachimbudza nai wagadzirwa nani tipewo namba. Zvichitofamba zvakadaro kune Facebook ndinoposta futi mapics evanhu andini ndagadzira musoro. Saka ndiwo mamaketera andinotoitawo basa rangu wawo. Pane here wekuti unoti tinoziva kuti Facebook inoonekwa nevakawanda. Pane vamwe wekuti dzimwe nguva vanenge vatori kana kunze kwenyika achitoti kana ndikauya ndinozoda kuti ndigadzire. Une here wekuti vanenge vabva kuvanouya kunoku vosvika vachiti vachikutsvaga kuti ndakaona basa rako paFacebook ndauya kuti uzondigadzira? Chokwadi ndivo vakatowanda vachiona. Vanhu vakawanda vachina ndinosangana navo paFacebook pandinongoposta mapics angu munhu akaona akazvifarira anondifonerawo here totogadzirana musoro. Tiri kuziva kuti wamboti iwewe ndinokoshesa kunyange vanhu vandakatanga navo but kana tiri mulokesheni muno mari dzinenge dziri shoma. Takaita zvemunhu abva kunze kwenyika uko vatinoziva kuti vanouya vaine mari uye munhu wavataura ane mukurumbira uyuyu gafa. Pakuzochaja apa unozvifambisa sei? Hazvizoitere zvekuti unenge uchiti andipa mari yakawanda ndinobva ndagadzirawo zvakanyanyonakisisa ava vemari shoma avava ndongoitawo. Zvinoitika ndezvekuti neupenyu hwatiri kurarama muno muZimbabwe umwe neumwe ane chaji yake. Zvinosiyana nekuti hapana pekuti ndinoti munhu kulokesheni ndomuchaja mari yakafanana nemunhu ari kubva kana kuti kuUK kana kuti zvinotosiyana.
kosi kuti ndiregerere vanhu vandakatanga navo hazviite because ndo vakatoita kuti ndizivikane saka ndimbofa ndakavafananidza nevane mari. Tinonzwa isusu vanhu vachiti aiwa akomana ende tinoti dzimwe unotosangana nazvo kunzi aiwa akomana rasta rinonhuhwa vanhu vemarastas havageze musoro. Unozvifambisa sei pane izvozvo? Wakambosangana here nekuti iwe unozvinzwa kuti musoro uyu kauyu hazvisi kuita chii chaundoita kuti iwewe ukwanise kuramba uchifarira kubata misoro yevanhu? Munhu anofanira kugeza musoro ndiwo inimo zvagara wese anotouya kunogadzirwa musoro tinotanga tatomushampuwa musoro kuti uchene nekuti takasiyana vanhu vari smart vamwe vanhu havasi smart saka zvinosiyana asi pane kuti kugeza musoro zvagara ndiwo first thing yatinotoita because hakuna munhu anoda kumboshanda achibata chinhu. Wataura uchiti kumira kunorwadza, ungati here pabasa remaoko rauri kuita iri pane zvimwe zvinhu zvokuti unoti this is a disadvantage nekuda kwekuti ndiri kuita basa iri? Pane here pekuti ungati ndakambomira nguva yakareba zvichida zvikazondikanganisa? Handitokwanisa kutopura chandakagara pasi ndinotongoita ndakamira svika munhu apera. Pane here pekuti ungati wewe ndakamboruka nguva yakareba zvokuti unotopedzera makumbo akurwadza? Zviriko. Ndine pandakambogadzira mumwe mukadzi aiva nerakareba raitoguma pasi ndakatospenda the whole night ndakamira. Saka machallenges achonaka kumira kunorwadza zvekutodaro asi nenyaya yekuti unongochitagwa chioviri unotongoshingirirawo zviti. Ndeapi mashoko auda kutaura kune vanhu? Tiri kuona kuti vanhu vanochema kune mbavha, vanhu vari kuti nekuti handina basa, vamwe veswera vari mumastriti vachingoita zvakasiyana-siyana. Chaungade kutaura pamusoro pebasa iri, hustling yako yauri kuita iwewe nekroshi? Basa remaoko rakanakira kuti hakuna munhu anokuudzira zvekuita. Kana usina kutomboremara utori nemaoko unofamba unoona unofanira kuzvishandisa izvozvo pane kuti urambe uchingochema kuti zvinhu zvakaoma. Mabasa haasi kuwanika. Vanhu vakawanda riite mabasa emaoko, vamwe vanowelda, vamwe vanogadzira musoro, vamwe vanoruka, zvinosiyana siyana. Iye zvinezvi handiri kuona zvangoto musoro wangu. Toda kunyasoona kuti ndinobuda ndakanaka zvakaita sei kana wapedza kushandisa kroshi yako musoro. Tinonzwa vamwe isusu vachiti kroshi ende iyoyo itoriwo sharp. Ungati here pane pekuti unoti pamwe kana mazuva ekutanga ndaimbozvibaya nekroshi kana kuti kunyange zvedzimwe ngoro kwasaita mistake ukazvibaya? Kroshi inobaya, unotomboita mistake yotokubaya zvinotorwadza. Kroshi inobaya zvinorwadza zvisingaite, inotoda munhu akashinga. But not all the time hauzvibayi kwese. Saka hustling yako inotodawo munhu akashinga. Inotoda munhu akashinga zvekudaro kosi uchabayiwa nekroshi inorwadza, uchaswera wakamira futi zvinorwadza. Saka it's challenging but kungoramba tichitongoita tingadini ndo life. Kozi isusu kuti kune vari kuona chirongwa chinechi, pane munhu here anobva ati ininika mangwana ndikuenda kumuchato asi handina nguva yakarebesesa yekuti ndibva ndagara pasi ndichigadzirwa musoro. Zvinowanzo kutorera nguva yakareba sei kuti ndagadzira munhu zviri perfect ndapedza? Ndikagadzira munhu zviri perfect I think 2 hours ndinokwanisa kunge ndagadzira munhu zviri perfect. Zvekuti pane munhu anoti ininika ndiri kurudiwa kubasa na10 saka ndikakwanisa kubata mukomana bravo kuma 7:30 ndosara ndosvika kubasa musoro wanaka. Ndinopedza kosi ndichitoziva kuti munhu anoda kuendawo kubasa saka plus one kujaira kuita basa handitori nguva yakareba ndosvita everyday saka ndinokwanisa kutogadzira munhu achitozoenda kubasa. Iwewe ndikuona musoro mako umu hauna kuitwa kroshi, unoteta kroshi here kurwadza kwayo? Sinyakuita kroshi, inyaya yekutya mubereki wangu ndakatongogara ndatya kuisa malocks kosi munhu anopinda chinhu chisavada. Wakatya kuisa malocks asi unoisa vana vevamwe malocks? Saka mimi rasika Baspark. Aiwa, zvakanaka. Ngatiri muchirongwa my hustle kunze uko zvekuita zvakawanda. What is your hustle?
tibatei panhamba dziri kubuda pachivhitivhiti, tiuye tionewo kuti imimi muri kumbozvifambisa sei mumastreet. Which hustle is bringing food to your table? Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Tisangane zvakare svondo rinouya pachirongwa My Hustle.